Ndinotombotiza mumba umu ndichiri kurara pano pendiri panapa sikuru. Pungwe ndiri pana. Ndabuda mumba umu. Pamwe ndatofunga kuti ini zviri kuitika izvi beta ndiwaridza hangu panze. Ndirare hangu panze. Wakuye kurara panapa. Anhu echidarika apa kudai. Gwedemuka mapureti mumapoto. Unotonyatsozwa kuti zvinhu zviya zvendaisa apo. Ndinogona kusiya kana kuti mapureti ari pachikofi table chaipo. Azozwa kuti nemutsindo utonga uzwa kuti shwa. Mumba mandinogara muimba yangu ndinotombotizemo ngeubogodho hwakuitikemo. Handichazivo kuti idzi bogodho iroro pane zvimwe mamwe masainzi kana kuti zvamunomboona here? Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone. Ini ndinoitwa Samuel Nyatwa Chitambira. Ndine mwana wangu mukomana anonzi Simba Rashi. Simba uyu waigara kuHarare. Saka wakazouya nemukadzi. Auya nemukadzi wakasiya panapa mukadzi wake. Tikambogara naye pano. Ndagara naye panapa. Iye wanga ari kwaMutare. Wakazouyazve ndokutora mukadzi wake achiti ari kuenda kusangano kuHarare. Saka aenda kusangano ikweyo. Pakuzodzoka mukadzi haana kuzouya ba. Zvadaro mukadzi wakazodzimare kurwara kuti ndizive kuti wakarwara kana kuti zvakadini, asi mukadzi uyu wakashayika. Mbatya dzemukadzi uyu dzindori pano mumba mangu. Iye wacho tindimuti shamwari chitore mbatya dzako dzemukadzi wako uendese, ndiwe unozive wamakatorerana kuhama dzake. Pamwe zvinode kogoyiwawo nhaka ngokuti mukadzi uyu wakazofire kumusha kwake. Haasi kuda kutora. Ndaane nguva ndichindedze kude kumuti tora zvinhu izvi. Nepano haasi kuchatouya. Haachatomboуya, handichatombo. Iye zvizvi nemwaMutare mwaaimbouya wakatobva wakwahonde. Kwahonde kwacho kuti ndizive kuti uri papi nekuti uri papi handitombopazivi. Ndindori pano saka ndiri kunetseka ngezvinhu izvozvo. Mumba mandinogara muimba yangu ndinotombotizemo ngeubogodho hwakuitikemo. Handichazivo kuti pamwe ndiye mukadziwo here kana kuti munenge muchiitikei mumba. Ubogodho hwacho sikuru munonga muri kutobogodheka zvekuti unotonyatse kuzwa kuti makonzo arimo, asi unonyatsozwa kuti iri harisiri gonzo ba. Okay. Harisisiri gonzo ba. Ndinotombotiza mumba umu ndichiri kurara pano pendiri panapa sikuru. Pungwe ndiri pana. Ndabuda mumba umu. Pamwe ndatofunga kuti ini zviri kuitika izvi beta ndiwaridza hangu panze. Ndirare hangu panze. Wakuye kurara panapa. Anhu echidarika apa kudai. Anondibvunza kuti iwewe sengedzoto ii ndakurara panze kuti mumba muri kupisa. Maona. Mumba muri kupisa. Ndakarara panapa. Saka inyaya iri kutondinetsa. Besides izvozvi izvi iye wacho wane umwe futi mukadzi. Waakatora mwaMutare unaye ikwe kwaHonde. Kuti ndimuti uya utore zvinhu zvako izvi haasi. Besides bogodho iroro pane zvimwe mamwe masainzi kana kuti zvamunomboona here? Besides kuona hako asi kuzwa. Unondozwawo kuti iri harisiri gonzoba iri. Harisiri gonzoba. Mapureti anombogwedemuka here? Mapureti mumapoto. Unotonyatsozwa kuti zvinhu zviya zvendaisa apo. Ndinogona kusiya kana kuti mapureti ari pachikofi table chaipo. Unotonyatsoziva kuti
nemutsindo kutonga uzwe kuti shwa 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 tinyatsozwe kuti ino gonzo ringa nini kuda fambe mutsindo wemunhu. Okay, saka zvinhu zviri kundinetsa. alright. Kuti ndimuti uya utore zvinhu zvako iye wacho nepano pacho haachadi kutoya pano. Munombomufonera here kana kuti unombokufonera here? Iye haachatombofoni baizvi. Wakagumisire kufona, musi waafona achitaura kuti kwaane mwana Pamukadzi munyowani. pamukadzi munyowani, kwaane mwana. Ungada kuziva kuti pamukadzi wakashayika uyu wanga akazikanwa here kwana Tezvara? Apa handichazii, ndichitaura naye iye unoti mai acho wakamboonana nawo, Mai emukadzi. mai emukadzi. Mukadzi uyu unoziva igare kwanhasi kwaanga ari kwacho kwaakatorerwa muzukuru. Muzukuru. Saka kuti ndichaziva kuti iye kugumisire kuonana naye kwendakaita achitotaura waiti azi ndakaonana namai acho, ndio pandichauya ndichitore zvinhu izvi ndoende koopani mai acho. Imimi pakauye mukadzi uyu wakashayika uyu, makagara naye nguva yakareba sei pano? Panonga pakatoitika kana kuti 6 months dzakaita. Okay. Ngokuti vakadzi ava vakaunzwa vari 2. Wakauya nawo ari 2? Wakauya navo vari 2. Wemunin'ina wacho waTinashe. Munin'ina wake newake. Newake. Vakauya zuva rimwe. Saka Tinashe wake wakauya akadini akatora izvozvi unaye kwaari. Handisi yangu kuti uri kuchipinge here kwaanowanze kudini kusenzera. Uyu wakandosiyiwa aripi? Ari pano. Okay. Kuchizoyotorwa ngemurume kuendepi? Kuende kusangano kuHarare. Okay. Sangano ranga riri musangano wechechi. Okay. Yese vaitoti iye wacho muprofiti. Maona. Uyu mukadzi waindoziva kuti unodini? Unoprofitawo. Saka vavarorane maprofita ese. Mazora. Okay. Kutorana kutorane kuchechi. Yanzi kwaseke ndo kwaiyo nini. Okay. Saka kuuya panapa pacho waitomboziwo akadzi aiuya panapa waitomboziwo batsirwa ndiwe ndichiona achitombodini achitombobatsira. Okay. No. Right. Saka munogara nani pano? Panapa ndindoli ndega. Ndega. Munogara mega. Ko mai vana ava varipi? Havana mai here vana? Varipo mai acho. Vari kuBhema Valley. Takasiyana. Okay. Vobva varoorwawo ngeumwe murume wekwakatsidzira musoja. Saka ndo kuBhema Valley ndo kwaari. Inini panapa ndindoli ndega. Umwe mudzimai wandakange ndambotora wakashayika. Oh, shame. Alright. Wakashayika. Saka kureva kuti munogara muri mega? Ndinogara ndiri ndega. Mukomana uyu haadaro here achinga ari pamwe ari kuna mai kana kuti mai vachitoziva kwaari? Apa ndozvendisachazivi kuti mai vari kuzviziva here kuti ndo kwaari pahonde kana kuti vanofunga kuti handichazivi kuti vari kuzviziva. Hamuna access? Asi ikweyo kuna mai wakambogareyo. Ndikazombonga uzwe kuti anonga akarwisana nani namai. Iyeyu mukomana? Yo? Mai acho ndiwo akatouya achinditaurira. Mai vacho vakauya kutokuudza? Akambouya. Ndindakaa ndatoadaidza. Ndichiti uyai mumbotore chinyi chikafu ngokuti ndo kune vana vani vachipo. Umwe mukomana uchipo ndo ndiye mukomana wenyu mukuru wamaiti wakashayika? Maona. Saka ndadaidzawo kuti uyai mumbotore chinyi chikafu chevana. Vakauya. Vakatomboita 2 days vari panapa. Okay. Ndo pavainditaurirapo kuti Simba wakatombodini wakandirova. Izvo? Kurova chaiko? Kurova. Ivo ndo zvaitaura kuti wakandirova. Saka kureva kuti mukomana uyu ari kudiko unombonwa kana kudhakwa kana kuBhema? Akauya panapa masupa
unotenga achinwa. Achinwa. Ino achiprofita. Zvinosanganiswa sei manje vakomana woye? Vakomana vanoprofitwa wacho ndo vanenge vainawo problem vakomana. Ona munhu ari kumwa supa oenda koprofitwa zvenaye. Yo, all right. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Saka rubatsiro rwamuri kuda baba nderwei? Inenge rweunenge auya yake atore chinyi zvidziyo zvemukadzi wake zviri pai zviri mumba adini aendese kana zvaite kuti kwaari ikweyo unogara nazvo ozvichengetera hake zvinhu zvei kwete zvigare mumba mangu. Ngatiti isusu nyaya yateererwa panapa nevanoiteerera mopiwa kana kuti advice yekuti muende kana kuti kwaChief Mutasa. Munokwanisa here kuende kwaChief Mutasa? Handitombokuzivi. Okay. Hamukuzivi? Handikuzivi. Alright. Nechekufambisa chacho panenge pasina. Panenge pasina. Apa handitorina. Ndiri kutaura zvekuti kwaChief Mutasa sei ndiri kudaro. Ndiri kupa example. Munokwanisa kunzi kwaChief Zimunya kana kuti kwaChief Mutasa. Ndosa ndiri kudaro. Alright. Asi kwaChief Zimunya mukuziva? Hamukuzivi? Handikuzivi. Alright. Saka tichaona kuti tobatsirana sei kuti tione kuti because ndiri kufunga kuti simba rekuti munhu uyu abatwe mwana wenyu rinobva kuna chief, ndio anonyora tsamba yoiswa kumapurisa kuita kuti uyu adini abatwe. Asi kana zvisina kufamba sekudaro, paine vamwe sinzi chiri chirongwa chatariswa nevemutemo, vanogona kukupai imwe advice isiri iyoyi yandiri kudini. Imi munochigara muri ready kuita kuti tonoti tingaita sei nenyaya yenyu, because musoro wenyaya ndewekuti mbatya dzibviswe humwe dziende kuhama dzemufu. Zvino hama dzemukadzi dzouya adzitarisani nasimba chete, dzinotarisana zvenemi. Muchapaita sei? Inini ipopo ndauchindoti chapocho. Ngoti pari kundiremera kuti ndigare nezvinhu zvemuridzi. Muridzi wacho dai ari mupenyu zvingai zviri naye. Muridzi wezvinhu wakafa. Ende munhu wakauya nemunhu nemukadzi iyeye nepano pacho handichatomona. Kumuti chitora zvinhu izvi uendese kuhama dzei, ngoti iye unoti mai acho wakamboonana nawo kana sekuru acho. Ndozoona kuti ngezvekundonyepa nyepa. Unotaura kuti asekuru acho ndakamboonana nawo akatoti izvo achade kutondipe umwe mukadzi. Inini kwakuona kuti inyaya dzekunyepa idzi. Kwouya wakanetsana naaduli apo. Aduli titori parufu rwayechipo. Kumuti simba uya ugare panamwa. Hazi nekude kuuya poba. Kwakuchitoti kwenene kumiriyo. Uya ugare panamwa. Haana kuuya po. Ndio kuzobva. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Otende, Otende, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kane muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV hamakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Otende, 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 Otende baba nesuo tasimuka.